Mukamira sei. Inzwa muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba zutika matima nose nyika ino. Nyaya ndinayo parugare muri yeZimbabwe. Haisati yanyatsopera bhati chikonzero ndakasvika panzvimbo. Ndikataura nevanhu varipo. Uye zvakare murume nemukadzi vano mandova nemwanakomana ane makore anokwana kuita 27 years. Vanga vamukati mekunetsana vakuda kurwisana. Chikonzero paita urwere pakati apa. Pane mwanakomana wababa naamai vemunzvimbo yemuMangura. Vakauya mukati meguta reHarare vachienda munzvimbo iyo yandiri kutaura ishi yerugare. But pavakasvika kurugare hakuziliko kwavarikuda kuenda. Vari kuda kuenda mune imwe location iri mukati meguta reHarare. Vakarasikira kurugare. Yake ndokune hama. Okay. Yavakasvikira. But hakuziliko kwavarikuda kuenda. Mwanakomana uyu akaenda munzvimbo yeMangura. Ndaenda munzvimbo yeMangura ndoma akasvika mune imwe nzvimbo yeflea market yaakababhutsu. Mwanakomana akura sei? 27 years. 27 years. Akatomborora mukadzi akaenda. Saka mukomana uyu ari kuMangura ane nzvimbo yaanoenda achiita zvichikorokosa. Right. Kana vadaro vanopinda muMangura vachiita shopping dzavo. But aenda mukati menzvimbo yeMangura ndoko akasvika akababhutsu. Ababhutsu akanga ine friend yake ina bhururu ane flea market. Ndo pavakanga vachisiwa vari muflea market vachitomwa doro vari imomo sevanhu vakavanda mapurisa vachimwa doro. Ipapo ndo paakatora bhutsu. But bhutsu dzaakatora muflea market umo haana kudzitora paflea market yacho ine hama yemunhu wavakasvikira pairi. Vakanotora patable yepanext. Nokuti vanga kutongonza ana anzvadzi chichihama nevanhu vese vari imomo nokuti vane ukama nemunhu ari mupi. Ndo pakatora bhutsu. Bhutsu idzi mukaziva kuti ndedzerudzi. Bhutsu ibhutsu chaidzo black shoe. Okay. Andidika. Right. Yeganda chaicho. Ndo vharuwa bhutsu. Kana ndisingakanganisi mukoma KB. Yana kutofanana nebhutsu dzimwe dzinenge dzepoint dzedza. Ibhutsu yakanaka. Aiwa ibhutsu yakanaka. Ine kodzero yekutora. Asi kana usina kupiwa imosha. Right. Ine kodzero yekupfekeka. Asi kana ukatora usina kupiwa imosha. Ndo vhatora bhutsu. Bhutsu zvayakaita iyi yazoshayikwa pane vakakwanisa kuona kuti vanhu vanga vari patempo apa ndo pane munhu kusina chitora bhutsu. But angachita senge ari kuona. Hatina kuzoona kutora kwake but zvokubata bhutsu achiona takazviona. Saka imimi kana makuti bhutsu hamusi kudziona tange mabvunza vanhu ivavo. Munhu aikwanisa kubvunzwa iye hama yakauya nemunhu apa kwete iye wacho nokuti hazivikanwa. Ndizvozvo. Hama iyeyi yepatembo ichibva yabvunza kuti pavakomana venyu vakauya panapa mubvunze kuti hapana kamboona bhutsu here. Uye akati ina ndakuona rege ndibvunze bhuru wangu. Bhuru akati ndakuiona but bhuru ndayakatora chi Akatora bhutsu. vachibva kutopikisana ava zvikatonetsana. Ava vanhu vari uku ava vefree market vepakabiwa bhutsu nevane hama dzakauya patembo pavo vakasvika pakutobhadharisa kuti munofanira kuti mubhadhare. Ndimi makapinza vanhu munomu ende vanhu vari kunzi ndo vakatora chi vakatora bhutsu. Ava vachibva vabhadhara. Vakabhadhara mari. Right. Mari yavakabhadhara iyo vanonzi vakabhadhara mari yekuti 25 US. Okay. Yavakabhadhara. Tisingazivi kuti yava mari yebhutsu kana yange iri kufikisira kuti zvinhu zviri zvatorwa. Right. Vakati bhutsu ndanga ichita mari 25 US. Ndobva vabhadhara. Munhu akazofambira nyaya dzebhutsu mushure mekubvunza ndiye ane hama dzakanga dzakatama dzichimwa doro. Zvikanzi vakomana munorevesere kuti kubhadhara kwandaita mari ndabhadhara nini chinzi ndimi makatora bhutsu. But imemi bhutsu hamuna kutora here. Svikanzi bhutsu asina kutora. Vakomana bhutsu hamuna kutora. Munhu anova ndiye akahoste vanhu apa ndiye akafamba. Chakamubatsira. Pakutsvaka mubatsiri mukoma KB munhu anoti iye handisi kuvanza ndakaenda munzvimbo yeHarare ndoma ndakasvika ndikanobatsirwa. Kana muchiziva kuti makabata bhutsu kana zvabvuma zvinofanira kunge zviri izvo. Mukoma KB akatanga iye achiti akapfeka bhutsu anonzwa bhutsu dzichimupisa. Akapfeka bhutsu anonzwa bhutsu dzichimupisa. Mukati. Bhutsu dzichimupisa mukati. Musi wakazopfeka idzo chaizvo aitipise paapfeka bhutsu anonzwa makumbo akachipisa. Utsvaga zvinhu zvakafanana nemahafters kana bhutsu dzakavhurika. Ufamba apo neapo akanyanya kuti tsikira zvakare pasi pemakomba kuti senge pari kuchunga. Ndobva kwanguti kakanika function ngekuti ava vanhu vari kuenda tofanira kuti tiende. Akabva takacheka ndokuti chitora bhutsu dziya. Ndobva apfeka. Apfeka bhutsu idzodzo mukomana akatanga kudzokutsva ari mukati mekuda kudzokutsva ndokuzama kuda kunzi kubayiwa akaenda kubvisa bhutsu akanyatsodzwa kuti bhutsu idzi hadzisi kubva. Ndobva aenda kumba ndokunoudza mai vake.
but akasvika chiye chozomake zviri pachena kuti mama kurwara kwananga ndichiita makumbo ndiri kunzwa sekuti inini dambudziko rinenge ratenga pandiri nokuti inini pachangu mama ndine bhutsu dzandakaba yei achivaudza akavaudza zviri pachena ndine bhutsu dzakada sei dzandakaba but kusvika wana chiita kutaura ndiko kuti ndakanga ndaperekedza bhururu wangu kuno vanhu vokurwana soitiraichi ndichitora bhutsu saka vanhu ava vaifira kutotishungisa ende bhutsu dzakatobhadharwa nemunhu akanga atibatsirawo zvekuti patasvikira chitomadoro ipapo but bhutsu dziko zvinozvo mai vake vakasema pavanogona kubvisa bhutsu dzikaramba bhutsu dzaramba baba vacho ndo vakazama kuda kuita zvekucheka bhutsu mukomana uya achizofamba kupinda mukati menzvimbo yeharare bhutsu dzakanga dzaita zvekuchekwa kubviswa chisoo chepasi chepamusoro vangasingakwanisa kuti chibvisa but pasi pemakomba mukoma kb ari kuita singe munhu atsva kuita black nezvematuso kufamba kwemukomana uyu anoita zvekutsika pasi achiita kumanikidzira ende achiridza mere ndokubva vadana amai vefree market yekumhangura vanova ndivo vane panga vakakagara ndokubva vanzi ivo mukomana iyu akuchitaura kuti by the way kana muine bhutsu dzamuti mimi makabhadharaka ichokwadi mukomana ari kubvuma kuti ndakaita sei ndakatora bhutsu amai vachibva vati inini ndindakabhadhara bhutsu ini saka inini pachangu handisi kukuvanzirai bhutsu ndakafamba nokuti ndairwadziwa vana vandakakabvunzwa singaperi vachiramba saka zvatakuchiita isusu inini ndinokwanisa kuona nguva musi wechitatu ndiri kugadzirira vana vechikoro vari kuenda kuchikoro chitatu kana kuti china ndo patokwanisa kuti ndiwane nguva but munhu akabatsira inini akanditi kana muchinge maona munhu wenyu munofanira kuti muuye naye ndiye anofanira kubhadhara kuno handina mari yenyu yandinoda but kana muchienda kuharare ngatigere tiende kuharare tinosangana ikoko handikwanisi kufamba nemi vanhu vandivo vakakwira bhazi vachiuya kuno kuharare hama yavo iri kuno kuharare iri kunzvimbo irugare ndokwavakasvikira vachimirira munhu paanouya vasvika ikoko mwanakomana uyu aizivikanwa nekuti kana achingaenda kuchikorokoza kwake akauya nemari aisa bababa vake munhu waidzira naye pamari dzake ndaamai vake baba vaishivedzera mashuke kuti inini handina basa ndoda kudzokera nekuti ndiri basa randinoita sabirita ndakapiwa dzimwe mari dzevamwe vanhu ndine dzimwe dzimba dzandoda kuti ndivake dzandakatorera mari saka ndakudzokera amai vairamba kuti murume aite sei adzokere ndopa vakasvika kunetsana chinova chinhu chakanetsana vanhu murume nemukadzi mwana achirwara chakaita kuti ndishinzwe panzvimbo ndisvike mugare murume nemukadzi akunetsana murume kusvika ataura achiti bhozho ndinoona sokuti pamwana wangu kurwara kwake amai vake vanogona kunge vaine chokuita kana kuti vanozvavanotoshandisa kuti mwana uyu aite zvinhu izvi mwana uyu kwese kwaanofamba nezvizvo zvaanoita zvinozikanwa namai vake inini kuti ndimire kugara pasi kugara nemukadzi uyu tichitaura nezvemwana uyu ndinhasi nekuti arwara but munhu wanoita madziri ake ese ndamai vake saka inini ndanga ndichida kudzokera ndo chinhu chakada ndisvike panzvimbo saka vanhu vandiri kutaura ava vari kurugare mukoma kp ndakabva ndapiwa nhamba dzaamai vefree market ndizvozvo daniorochiwilibenifor mai vefree market vakazama kukiyakiya kuda kusada kutaura neni nyaya yaamai vanga vachitaura ndeyekuti izvo hazvizonzi ndini ndakonzeresa here ndini ndakanganisa munhu kana makuitaura munotaura muchiti kudii mukati kudini ndikati aiwa mai tine munhu ari kurwara munhu ane zvaakaita imimi pachenyu mune gwenzi ramunoziva here zvikanzi handina kana mushonga wandinoziva chine panyika mushonga wemazino Colgate ndo mushonga kana uchinzi mushonga ndo wandinoziva asi inini ndakafamba kuti ndibatsirwe mushure mekubhadhara yakandirwaaamakafamba munokuziva zvangu ndakafamba ndinokuziva sokuuya nakwatakaita kuti ndokwatichaenda nenyaya yekuti ndiri kufambira vana vari kuvhura zvikoro ndati ndipedze ndozosvika saka ndamirira zvakare amai pavanosvika ndakati ndiziviseiwo kureva kuti kusvika kwaamai ava tichave vatatu zvakare amai nababa naamai ava nemwanakomana wavo mukoma kb mukaona mukomana munonzwa tsitsi munosiririka anenge ari mukati nokuchema paanenge achichema anenge achitaura mashoko ekuti mwari kana mandiponesa handifaniri kutora chinhu chemunhu zvakare ari kurwadziwa ende ane zvimwe zvinhu zvaakatora zvevanhu zvakawanda zvaari kutaura mushure mekuchema nenyaya yekurwara kwaari kuita muchitaura nemudzimai wefree market
akazobhadharira vanhu vakaba bhutsu ava ari kuti iye ari kutarisira kusvika rini kuno kuharare. Akati inini ndakanga ndavimbisa nhochitatu ndinouya, but ndine zvinhu zvandiri kuda kuchikoro. Ndine vana vanokwenda kuita vatatu vanodzidza zvikoro zvakasiyana, kusanganisira chimwe chistori muMangura. Kana ndapedza zvandiri kuita ndinobva ndaenda, nokuti kubvuma kwandakaita kutonzwa tsitsi ndaisasa pamusoro kuti ndibvume, nokuti iwo pachavo ndakabvunza kasingaperi asi havana kubvunza. But chandiri kukurudzira kutaura bhozho ndechekuti inini pachangu handisi rini ndine zvandakabata, ndakaenda kunobatsirwa. Saka mubatsiri ari muno muHarare. Ari muno Harare. Izvozvi kubvisa kwawakaita ndiyo inonzi chiso yepasi. Ari kutsika negumbo pasi. Anotsika negumbo pasi. Asi masaidhi mebhutsu makanamira paganda. Asi nhasi vangashedzera kuti vakwanisa kuti kubvisa zvepai zvepamusoro, but mukatarisa gumbo munyatsoona kuti panga pachibviso zvimwe zvebhutsu zvakare paitoratidza kuti pari kutokwatuka neimwe nyama. Nokuti nyama iyi yaita zvimatuzu zvinenge zvemunhu akasva, uye zvemakumbo ake macho mune matuzu ka mune mumwe muri kutoboka mvura dzichita sei dzichibuda. Haazi kutarisika, but hapana mamwe maitiro ari kutotsika pasi. Let's say ari pakuenda kuchimbuzi anototsika. Pakaipa mukoma ke. Pakaipa baba Isabel. Pakaipa muri yeZimbabwe. Munoti kudiniko neicho chokupi? Rugare Mangura. Mangura rugare. Sabhuku wokoyo ngu Blessing Mondi eBulawayo. Kunjani Blessing Modi, okay, Blessing Modi koBulawayo akachibata chimuti. Vazhinji vari kubvunza kuti ko Sabhuku akaita mhosva yei naikanyemba. Baba Isabel, gogo ava vakashedza Sabhuku, vakashedza Ishe, uye Bhozhongora anga ari pakati pevanhu vanga vachidiwa. Saka vatungamiri venzvimbo vanova Sabhuku naIshe vakaramba kuenda kunoona gogo kusvikira vafamba neusiku vakaenda kunokemba pamba paSabhuku, ndo pavakazofira. Ende vakasiya vataura shoko rekuti patidofira muzukuru torai ivhu reipapo muise mukofini. Sabhuku pavakazvinzwa vakatsika madziro zvikanzi pano pamba pangu hapana ivhu richatorwa kuti riende mukofini. Handizivi kuti nyaya iyi ichapera sei. Handizivi kuti veukama vakasamonwa naIshe vachaendere kudare raIshe kuti vanonzwa mashoko ari kudaka kutaurwa naIshe. Tine mashoko ari kubva kuDelight Training Center vari kuti business rako ranetsikana here nokushaya macustomers. Masales haasi kunyatsokufamba handiti. Dambudziko rako rinoda kuti uuye udzidzire kasales uwane certificate chinonzi business kugona kutengesa. Bata Delight Training Center pafoni, pa text message kana pa WhatsApp pa namba dzinoti 0719 589 878 0719 589 878. Namba idzodzo zvekare dzinoti 0719 589 878. Uyai mudzidze kutengesa nekushambadza zvinosimudzira mabusiness enyu ipapo konapo. Mamuka seiko ndozvoti makachibata kachimuti muna Leopold Takawira, Ngoni D General, Farai Nyatsime, Talent Banzura, Pela Machando kana kuti Chihera, Smoli Mukudu Mamoyo, James Bond 007 Mubaiwa na Krimora Baba Tutu vepa Unity O kuchitungwiza. Chimbosimukai Mount Habden Murowe Jive mutambe kampo kanaka kubva kuna Baba Harare zvikanzi The Reason Why. Iwe